So Killer Zivhu has sent a warning to the regime, and this warning is particularly directed to the president. He says, politics is very tricky, guys. Same people vanosimudza mavoko ako masikati ndivo vanoronga kugura mavoko ako usiku. They come in millions with smiling faces, and they can easily run away in millions again. Grace Mugabe, Monzora, Chapman and Kombai vanozviziva zvese izvi. So toda kumbobata munhu one guys. Munyatsoona kuti panapa Killer Zivhu is telling the truth. Grace Mugabe aita youth interface rallies achituka kunyomba nekutsoropodza, asi pakangonzi zvadhakwa chachaya. What happened ndezvekuti vanhu vese vaiti Dr. Amai ndo vanhu vakazoti pfe. Hazvina kumbotora nguva kuti vachinje direction, vava kutoti pfe vese. Monzora paaimhanya paya achita macourt applications ake, vanhu vachiti Monzora iye ndokubva awa mahwinya kutamba akati zvake zvaita. Vanhu ivavo havana kumbotora nguva kusiya Monzora pakafomwa CCC. Chapman akauyiwa naye achinzi third force. Iye zvine zvakaremerwa nenjuga, akatadza kana kufyudha kana chii. Iye wacho akatotadza kuita candidate. Vanhu vaimuti third force ike zvinova kuTyson wabanduku ndokwavaungana. Saka vanhu ava, vanhu veZimbabwe, zvatiri kuona nhasi zvichiitwa izvi, vanhu vachipfekwa mabhazi sebaked beans vachindwa navo, vanoswera nenzara vodzoka vachirakashwa. What happens is vanhu vamwe chete ivavo ndo vanhu vamwe chete vari kuronga kuvhotera Chamisa. Kana kuri kuZanu ndo vanhu vamwe chete vari kuronga kuvhotera Kasuku here kuti vadonedze muntaraunda. This is the reason why tiri kutaura kuti 23 August is going to be a different election. Election yakasiyana nedzimwe dzese. I have seen people plotting, I have seen people planning about different things and various things. Saka vanhu veZimbabwe tiri kuti handei tinovhotera Chamisa, hapasina negotiation apa. Handei tinovhotera Chamisa, tivhotere mabasa, tivhotere zvipatara, tivhotere zvikoro, tivhotere industry, tivhotere mining industry yakakwana, farming industry yakakwana, or agricultural sector iri fully functional. We can develop Zimbabwe, we can build Zimbabwe, but we need to unite towards a common goal, which is to build Zimbabwe for all. Saka vana Zimbabwe, personally I agree with Killer Zivhu, because for sure very tricky. Ndosa wachiona paya pakazonzi vanhu, the same people who are distributing ZANU-PF flyers by the day are the same people distributing ZANU-PF Kasuku's flyers by the night. Nhasi motikari dzichitakura vanhu kunhingi uko, kuGweru uko, vanhu vanga vachitakurwa mahara nemota, kungoniko neilongo vachitakurwa mahara. Vanhu veZANU-PF vanga vachitotakura vanhu kuenda navo kurali. Zvine mucherechedzo. MuHarare vari kuchema achiti hanzi muri kusaboteja, saka takutoshandisa roko, takushandisa register. That is a sign on Zimbabwe. Handei tinovhota nowando wedu. Kuno kumamisha uri kutaura kuti mirai muone. Kana vanhu vachitaura kuti mirai muoneka, konzwa vanhu vakutaura kuti chero tikanzi tapanduka zvisina basa. All right.